vadikani tinokutendai nekuramba muchishandadzana isu tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa maisamba show. Regai ntange nekukutendai kani tiri kukuonai muri kufarira whatsapp yedu zvakanyanyisa. Rambai muchitarisa zvinofamba pachivhitivhiti, nhare dzekufona dziripo, dzewhatsapp dziripo, kana payoutube tiri kufambirana nenguva yenyu. Musazokanganwa kuti inonzi maisamba show official. Dzimwe dzakanzi maisamba handisiri, nasi munoti inotambika nai. Saka rambai muchingofadzwa nesu zvamunoda kuti titaure, zvamunoda kuti tidzidzisane. Nhasi tine nyaya iri kusuwisa yevana mukati meZimbabwe, vana vadiki. Kana tichitaura vana vadiki tiri kutaura pwere dzisati dzasvika 18 years, vana vari pasi pemakore 10. Mufunge vari kunoita bonde vachipiwa kamari kadiki, kunyange dei yange iri mari yakakura. Handizivi kuti ivo vanonoita bonde nevana ava mwoyo yavo vanenge vakaisa papi, nekuti ndinovimba kuti vabereki, ihanzvadzi, ndana baba, ndanani, izvozvo tinongoti hero jira kufuka kana kuwarira. Ndiri kudzoka kune gweta redu zvakare kwauri Debra. Pakutarisa kwamuri kuita nyaya idzi, ndanzwa wataura zvakasimba chaizvo kuti munhuka hakuna zvekunzi mwana uyo auya aiga kubhawa. Ukangodzingara waita bonde nemwana mudiki, wafanana nemunhu abhinya, unotoenda kuzandomu kwakatorwa nevanhu kujereka uko. Saka ndiri kuti pakuita basa kwamuri kuita uku, pane wamakambonzwa wakasungwa here? Vangani vanosungwa? Nekuti kana vari kusungwa kani, sei vari kungowanda ikoko vachiita zvinhu? Imbotitsanangurira, kune zvigozhere here zviriko Debra? Aita basa maisamba. Ndikati panyaya yekusungwa pane matambudziko aunogona kusangana nawo kana uchida kusunga varume ava. Chekutanga ndechekuti takatarisa nemutemo wedu unotaura nyaya dzekutengesa bonde. Unoti kutengesa bonde imhosva pamutemo. Saka naizvozvo vana ava anotosungwa munhu ari kutengesa bonde kazhinji kacho neari kutenga bonde hake dzimwe nguva. Asi chekutanga ndechekuti tinotoda kutosunga imhosva, yagara itori mhosva iri kuparwa nevana ava. Asi totarisazve zvakare mutemo wedu unotaura kuti nyange vana vakanganisa pamutemo vanotorwa voita sei, vochengetedzwa nemutemo. Zvino dambudziko ratinoona nderekuti tikatarisa mucriminal code yedu inotaura nezvekutengesa bonde, I think baba section 81 kusvika ku87. Pakutaura pese panoitwa mhosva idzi havatsanangure kuti kana mwana achinge achitengesa bonde, akabatwa achitengesa bonde, chii chinoitika. Hapatsanangurwe. Vanozongotsanangura kuti kuendesa mwana, kuita kuti mwana atengese bonde imhosva. Iwewo munhu uri kuita kuti mwana aite sei, atengese bonde. Asi havataura kuti kana mwana achinge abatwa chii chinoitika. Saka ndo dambudziko riripo rekutanga kuti iyo yekutengesa bonde yagare iri iri mhosva. Inoitwa sei? Inoitwa sei? Kazhinji mwana kana achinge asungwa, dzimwe nguva anoenda kukoti, handiti panosvika kukoti panobva panzi ngapatsvagwe probation officer wokusocial welfare ochitanga kufambisa nyaya yemwana kuti mwana asapinde mumatare munotongwa vanhu vakuru, atongwe kujuvenile, yavanoti juvenile court, koti inenge ichitonga vana vadiki. Nekuti achiri mwana mudiki tichida kuti timudzoreredze asaite criminal record, handiti kuitira ramangwana rake kana akutsvaga basa. Saka pane pachifanira kunge pana probation officer. Asi tikatarisa nguva zhinji panosungwa vasikana vanenge vachitengesa bonde, mhosva dzinowanzoperera kupolice station. Sei? Nekuti inenge ichinzi imhosva yekuti unogona kubhadhara fine nemutemo, kuti unongonzi bhadhara muripo, kuti wangochita sei, wanga uchipara mhosva zveshuwa wobva wabhadhara uchi fine yako, handiti. Saka mutemo apa uri kutaura uri kuzvipikisa kapa unoita. Asi dambudziko randinoona maichisamba ndichienderera mberi nderekuti nyange tikati vana ava vari kutengesa bonde, vana ava vana vadiki, vana ava vari below 18 years, tiri kubvumirana. Asi chinotaridza kuti mwana ari below 18 years ibirth certificate. Takatarisa vana ava tataura kuti vakashayikirwa, vari kugara vega, kazhinji kacho havana mabirth certificate. Saka vari kungobatwa sevanhu vakuru nemutemo vana ava. Matambudziko acho vadikani akawandisa. Asi makasununga kuti ridzira kana kuti nyorera tigotsvaga vanotseketudza, tigotsvaga vanobatsira. Zvakanakira mukati menyika yedu tikawana ruzivo sezvatiri kupanana pano, tinoziva kuti kana dziri nyaya idzi dzinotambwa nevava, kana dziri nyaya idzi dzinobetseredzwa nevava. Nekuti tiite nyaya yenyika yakadai zvinonyadzisa. Hazvinyadzise isusu chete pano, zvinonyadzisa kunyange nemarudzi edu. Ndafara kuti Talent paambotaura ataura kuti vakambobatana nevemuparamende ma-MP, nekuti ivo vaye vanomirira kamuparamende ndo vanoita sezibaba.
renharaunda, vanoita sezimai renharaunda. Zvino chokwadiwo goti ndiwe zimai renharaunda ine vana vari kunotengesa bonde re5 rand, ndiwe zibaba uri unenenge hongu. Hatisi kushoranaka, tobatsirana sei, totungamirirana sei? Nekuti kana vanhu tichivaisa muzvigaro, tichivaisa mumabasa, tiri kuitira kuti iwe ukatadza ichi iwe gama neuko, tiri kukomba churu. Apa zviri kuratidza kuti churu chedu hachina kukombwa. Rega ndimboenda pana talent. Sei churu chedu chisina kukombwa? Inini ndiri kutaura kuti apa pane mapurisa apa, apa pane veparamende apa, apa pane vemhuri apa, apa pane vechechi apa, apa pane vevavakidzana apa. Seiko vana vari kupuka-puka? Chokwadi, churu chedu hachina kubatana zvakanaka. Isusu seKatswe ndicho chinangwa chedu chekuti tiungane tese pamwe chete. Tingati vedare reparamende vane rupando rwavo rwekuita. Asi kana takatarisawo mapurisa ambotaurwa aya, nzvimbo dziri kuenda nevana havafaniri kutenge vachitonge vachipinda mumabhawa. Asi mapurisa hatisi kumaona achienda ikoko kuti vana vange vakachengetedzeka. Vana vanopedzwa vambunyikidzwa. Ndinogama ipapo hongu. Mapurisa anofanira kupota achitarisa izvi. Asi kovaridzi vemabhawa, nekuti isusu tichakura taiziva kuti hakwanga kusingauye mapurisa kuzopikita. Muridzi webhawa chaiye aiti akaona mapinda zera diki aitonobvunza kuti mune makore mangani. Zvinhu zvakaita sefodya, zvinhu zvakaitwa sedoro ranga risingatengeserwe vana, kwete kuti kune mapurisa. Zvakaendepi? Zvakutadzika nei? Maonero atinoita tikatarisa nzvimbo dzacho dzatiri kutaura nezvadzo, kwaAntoni kwandambotaura kunana Hopluku kuri kuendwa kwacho, mabhawa acho aya haasiriwo aya ataiziva macancel bars. Aive akatonyorwa nechidhindo panze chinenge chakanzi hamupindwe nemwana ane makore ari pasi pe18. Munhu anenge angofunga kuti ndizviraramise upenyu hwaoma, ongoona kuti chinenge chiri kufamba kazhinji mazuva ano kudai doro. Saka padivi vanobikawo sadza voendawo padivi. Saka vana vaya vari kunzwa sadza riri kunhuhwirira padivi, nzara yaruma akapedzera kudya nezuro. Saka ndo pamunozoona kuti zvinokwezva vana nekuti vanenge vakungofambawo vachiti kuda vangawanawo chingavabatsira vari panzvimbo idzodzo. Saka inzvimbo dzekuti hadzisi kunyanya kufamba zvakanaka nekuti mamwe mabhawa acho haasitori pamutemo. Ndizvozvo chaizvo wanyatsobaya dede nemukanwa, nekuti ongororo yatakaita isu nokutsvakidzira ikoko tiri kuona kuti dzimwe nzvimbo dzacho dzazara tsvina, dzazara upenyu hwetsvina. Ipapa tovanaitwa kuti kunyange dzimota dzinenge dzakapakwa dziya vamwe vanenge vachingoita bonde. Ko vanhu vedu voita senhunzi, bonde racho ranyanyokosheiko? Zvaita sei? Zvimbozvibvunzaiwo vanhu veZimbabwe. Wakuita chibhizimisi, nekuti ikoko mutuvana imomo kune vamwe vana mai nana baba vari kutotengesera vana ivava zvinodhaka, kuti kana voita mabasa ivo voita vakashinga. Muri kuiona sei? Tinei kurukura muchikamu chinotevera. Ngatisangane zvakare.